Panapo kumana namajairajero anozikanwa kuti aiwa the comment zvakanyanyisa nawo aiwa dzinoitika munyika yeZimbabwe. Panapo vaiva vachikomenda kuuya kukepchiwa kwakaitiwa aiwa the wife wacomrade Bombshell munyika yeZimbabwe, vachitaura mashoko vachiti aiwa zvichakonzeresa aiwa kugeda kwemeno ende kuchakonzeresa the deepest shutdown munyika yeZimbabwe. Zanapinda mashoko anobuda nyora panapo subscribe like what on the bell kuti mtapahenda majairajero swamuziva anobuda nyora achiti following the persecution of Commander Comrade Geza's wife and other members of the family, we have resolved that this is it. Enough is enough. And the demonstrations will start on Sunday, 23 February 2025 at exactly 8:30 in the evening. The next day, Monday morning, everything will come to a halt. Anoendera mberi zvekare on another post achiti, the signal is now been set into motion. The decision is above board. No going back and no surrender. Comrade Geza tichatozoonana nawo muNew Great Zimbabwe. This time, when you see military armored vehicles on the road, they're there to protect you and deal with hooligans. Anoendera mberi on another post zvekare oti, Sunday 23 February, leading into Monday morning, commuter omnibuses, retailer shops and other businesses may consider to stop operating on Monday because it is going to be a different Monday morning. Vanhu vaneta nokushungurudzwa nokushandira mhuri awa yaMunangagwa. Ndomashoko anobuda panapa nevakomana namajairajairo. Tiri kuona kuti aiwa zviitiko zviri kushamisa panapa muchiona vakomana vana Geza panguva inoyi tichiona his family aiwa ichiva ichitongwa. Panapa muchiona kuti mukomana uyu ari kuuya ari vocal and ari kuuya achinyatsokutaura zvese achifumura and achidhimanda kuti mutungamiri wenyika arizine. Panguva inoyi muchiona namajairajairo panapa, we do not know kuti vakomana ava vari kumbotemba nei and maforces ari behind and akambomira sei, zvakamira sei. Muchiona vachiva neconfidence vachiti aiwa vanotoseta date vototaura kuti mukazoona vakomana vemilitary varimo mumastreets vari kutokuprotectai nekuda kwemashutdown anenge vachiita. Ngotizai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Mina comment section medu, subscribe or like, zvinotonda bell icon.